Welcome to Platinum Vibes, your favorite musical show. I am your favorite musical host, Njonda Kadzi. I came from West. I am the best above the rest. And then muzwara nasi panopa Platinum FM Platinum Vibes podcast. As you look live and direct, Tina Mkomana Tawanda Shara, born and raised in Mashingo. Watruku zokti akapera mu final pa Mashingo Cup Clash. Akupinda 1v1 na Superman. As target numuzane kuti HOVE HURU Sharks. Yes, Wadi. Madiko sister Njonda Kadzi. Unoda kunzi madii kana makadii? Madipo, makadii nina kutenge eldest. Madipo. Saka iwewe bo kwete imimi. Nina. Nini kuoza. Unoziya uthi takatanga kuziva ninyo Cup Clash. Yeah. Ndo patika nyanyisa kukuziva especially kuno kumash west. Isusu ali kuno kumash west. Music genre yako yakamira sei? Okay. Wewe yakatanga kuimba first song yangu mu studio was tingangoti 2014. Ndo nakatanga kuti first song yangu ni mu studio. Yeah. Yeah, kwa unozwa Lukani kumashingo huko. Ndo kwandakatanga kurekota. And then kubva 2014 ipapo ichiuya tunauti achingopinda mu studio chingorekodwa ma songs. Tichingoimba chingotry kupushawo chinhu but zvazvitenge zvazvimbori low mshari mwangwani ma challenges ari kusangana mu music industry. Yeah, ma challenge anga major tingati ndiyapi? Ma major challenges tingangoti taishaiwa mari yekunyasa kupinda mu studio akati one day because kazhinji kacho kana uri artist kuti music ikwanise ku acceptwa geto nhasi waenda kwaningi mangwana kwaningi those producers vanopusha music kuti warikoti anopushawo waenda kwauyu anopushawo saka taingobhesa ne1 studio of which taingozopushawo ikoko ku1 studio of which tine ma limits manje patinogumirawo saka ndo imwe ma challenge atayana kuti asingakwanisi kuenda kune mamwe studio. You know kuti semunhu anorowa mangoma mu 21st century matiri muno unofanira kunge uine paunoti Njonda Kadzi ma inspirations angu panyaya dzekurowa mangoma. Inspiration yako muno muZimbabwe ndiani? Right. Inini ndo da Freeman. Ndo inspiration yangu ndo Elder ndo HKD boss. Nakirwa nawo zvekudaro. Zvoro tutori mugalisi. Yeah. Tutori mugalisi. Saka top 5 yako. Takusi, yes, you love Freeman. But top 5 yako panyaya dzevanhu vanorowa mangoma. Top 5 yako ndiani nani? Kana taura top 5 manje tinenge takutanga na Baba Abrahama noti Winky D noti Gafa ndo Elder vatingati ndo chitateguru chedu chemangoma. Then tabva ipapo touya kumagalisi namukoma Freeman. Then tabva pana mukoma Freeman toenda kuna Kina koma Kina ndonakirwa nesofters yawo vari softer vanetsa nevanhu. Then number 4 unagirwa ni hari unge baby anonzi Queen Pin so akaipa ma 1 5 star dance general atingazosiye madzimai because toita ngetaita supportage vanogona zvakanyanyisa. Then pa number 5 tokona ngoti chairman Kilati ndo top 5 yangu yandino farira out. You know kuti wanga uri wakapinda mu final pamasvingo apo ndobva wapinda nehitmaker Radiant Superman. Comment section nenyaya dzakazosara tasavanhu vangu vasiri paground kumasvingo. Comment section yakasangoti muri kuona chi hove wabirirwa but zvekunzwa nevanhu hazviite iwo dunga munhu wacho uri panapo. Review yako yo kana point of views ako yo semunhu anga ari mufinal yakamira sei? What happened? Tingangoti pane zvainge zvisina kunyatso kufamba zvakanaka pataiimba nemukomana pakuti it's like inini ndaiti ndikaimbawo zvandaimba then poita ndepanika kunofarira namashoko kudai nekudai. Saka ndozvo zvimwe zvakangoitikawo hazvo zvekuti zvakazoratidza vanhu kuti vanhu vautaurawo zvavakataura kuti mukomana akabirwa akadai ndo mafambiro zvakaita sei zvakaita but ngoma dzaitorohwa but voratona wakati mukomana akabirwa akadai but iwewe outcome you know for sure kuti pandandi wakajima
Mukona chandoziva ndechekuti pamwe pachona unofanira kungo accept outcome inenge yakabuda. Kuti for instance nhandira trophy handisiri ndinayo, Superman ndiani mukona. So totongo accepta kuti ndo zviripo, ndiye ane mukombe wake ndizvozvo, because ndokona kuramba ndototi aiwa mukombe inofanira wangu, but still unoramba uchingofunga. Zvakatombondidya mwoyo kuti but makomana chichakakudya mwoyo kuti inini kutaura chokwadi chandoziva ndechekuti kana ukaema something, ndakaema kuti ndichatorawo chikombe, ndobva zvazorambawo. Saka zvinhu izvozvo zvinotombotemesa musoro zvekuti ndakatombotsangwa zvekutodhiniwa kuti but wakumanaka haiwa ndini andifanira kunge ndine trophy yanga ifanira kunge iri yangu. But sometimes kuona nematurity nekukurawo muindustry nemupfungwa zvese, unepaunozongorealize kuti pamwe Mwari vakati haisi yako, because inini hangu tobhiliva muna Mwari. Saka maybe Mwari vakati hausi kufanira kunge uchitora, haisi nguva yako. So ndakakwanisa kuaccept outcome kati ndo zviripo. Superman ndo mambo wedu kumasvingo, saka hatingaiti nharo. Plus the journey continues. Next year kune imwe clash inoitwa, tichangopindawo tisatenda kunext year muna December tinenge tine national. Kuti tiriko kusiti ngoma titoriko zvekuti hoyo huru dzinofanira kuuya dzomboitinesa, hoyo huru ichirova ngoma. Saka besides freestyle, kuti you are best kana kuti vanhu vakatanga kuziva freestyle, wataura wakati unorova mangoma zvekudaro, and I know tichazoplaya mamwe masongs ako kuti tinzwe. Tingati strength yako iri kumangoma here kana kuti freestyle? Because I remember ndichitanga kutaura newe tatisati tapa interview kwataura kuti kune umwe ane strength freestyle, but wakazonyatsoranga kufila ngoma dzake unotoona kuti zvestudio hapana simba. Kazhinji kacho zvinoitika. Inini hangu ndingati strength yangu inini iri kumusic chako chako, ndo kwakanyanyira simba rangu. Freestyle tinotorova, but music wise pinda mustudio nekuburitsa music, quality music inokwanisa kuteererwa nevanhu, ukoko ndo kwandinofunga kuti kune power rangu. Saka since takakuziva neCup Clash, tikakuziva uchifamba mangoma uri kungoenderana mberi, tine mamwe maprojects here major kana collaborations kana EP atikatarisira pamberi ipopo? Maprojects aripo. Tingatoti Cup Clash yo yakakwanisa kutoti vhurirawo nzira dzakati wandei, because sezvatambotaura kuti kwedu kumasvingo takaita kakusarira muchana, but zvakakwanisa kutitisawo palight sekuti even maproducers mahombe vari kutonditi huya urekodhi hako mahara pasina mari yaunoita sei yaunobhadhara. Ndoda kutenda mukoma team anu vakandidedza kustudio, ndakaita song navo, vakatondishuta video, then ndobva mukoma Kina vakatonditi fana wangu ndoda kuti tiite song, takatoita collaboration tichange ritori paalbum ravo ravari kubudisa izvezvi. Then ndotenda mukoma Makumbe vakandidedzawo nekwamambo tuterere, vakandidedza vakati shamwari uya DJ Fidel vakati ndiwe futi ukwekwe ndirekodi masong andoda pasina kana mubhadharo. Then vemavhidhiyo ana Nexo Films vakatoti vada kundiitira futi mavisuals mahara pasina kana mari yandoita sei yandobhadhara. Then tabva ipapo international takwanisa kutobatawo moyo wemaelders akawanda, like ana King Alfred nevamwe vanonzi ana sekuru Robert vari kuAustralia, King Alfred vari kuUK, nemamwe madhara akawanda vari kunana Dubai, vari kutongoti hapana ndoda kungokupa mari chii. So zvakandiita kuti ndifile kuti it's happening. Saka pamwe pacho unogona kutsamwira trophy saka ndinopa kutenda zvakanyanyisa nemukana iwe watakapuwa kuenda kuClash tikakwanisa kuzwa chivo zvatiri kuvachiva. Saka vanoda kubata vanokubata pamasocial media platforms api? Alright, vanoda kundibata vanoenda paFacebook page yakanzi Sharks Music, ndo kwatinonyanya kuva active koko
Facebook vakanzi Sharks Music. Then kumwe kumaplatform Sharks Music tinobatika ikoko. Then YouTube channel inoti Sharks HOVE YouTube channel yatinonge tikaita project tinonosiyawo ikoko. Then vanenge vada kuzotibatawo pamafoni papapo paWhatsApp kana macalls vanenge vakutsvanya 0718 443 548 andogona kungoidzokorora 0718 443 548 ndo pavanenge vachizongotibatawo ipapo macalls zvese neWhatsApp iripo. They gave it Stara Kanonzi Tawanda Shara aka Sharks HOVE anopisowe, born and raised in Masvingo province. And then so kuti Platinum Vibes, it's all about music, it's all about entertainment. Kunakirwa tirimo murudo imomomo. Ini ndinonzi Njonda Kadzi. I came from West, I am the best above the rest. And wakatera Platinum Vibes podcast. Platinum FM yaunoona muchinowe pa 145 Commercial Street Rudza building. Kana kuti unokwanisa kutibata pa www.platinumfm.co.zw. Follow us on our Facebook page and on the Platinum FM X and Instagram, Platinum FM ZW, and subscribe to our YouTube channel and then the Platinum FM Digital. Kwa ndokuchaga inini nongoti Njonda Kadzi ma social media platforms zese oba one wana ipapo. But ndisati ndaenda Sharks. I know taita sign out. Yeah. Unodila sei comment section inenge chokataka ichitara zviri negative. All right. Comment section inotopisa. Yeah. Unodila now say because ndozi mbai kwati. Ndatsva. Comment section ine mawani yekuti chinja nakazoona zvinongozoda pamwe pacho. Yeah. You have to accept like because haukwanisi kufadza munhu wese. Alright. Azviite. Haukwanisi kutombonakidza munhu wese. Pamwe pacho unogona kutoposta chinhu chako iwe. Usiri wrong. Watoposta ukata picture yako right. Yeah. Mumwe munhu ototi unoganza iwe. Pride yandaita ndii. Ndakangomira ndatorwa picture ndirachandataura ndaposta onzi une pride. Kana kuti unoisa video rako mumwe munhu anotaura kuti ndarema tonorima muriwo musha. Zvekuimba hazvisi zvenyu. So ukateerera zvinhu zvakadaro unogona kuita sei? Saka the best thing unofanira ngoziva kuti hapana munhu anokwanisa kufadza munhu wese. Jesu Kristu chaiye akatisika akakwanisa kutotengeswawo naJudhasi waifamba naye akatifira pamuchinjiko wati moisu hedu watobvawo kumasvingo. So we have to accept yoziva kuti ndo upenyu hwacho ndo masikiro atangaitwa naMwari. But I know waita basi advice yawandipa advice yakanaka tisingaiti. Handidi.